Team, murisei kurisei kwese kwamuri. Ndinaye mbanho nere ndakasirwa nababa kuti nditarise mwana wangu. Ausi nere no driver BM. Kunzi nera zviri kuti hauna chaunogona. But anyway, nhasi tiri kuno kwaGaza. Guys, pane chinhu chandafarira kuno kwaGaza. Handiti one thing chandafarira kwaGaza kunoku, ndaona sekuti kwaGaza kunowanikwa zvese, especially concerning cars, everything chauri kuda chine zvekuita nemotikari, ndaona kuti chinowanikwa kuno kwaGaza. So panapa pandiri panapa, ndofunga muri kuona iHiace, mukati meHiace haisati yatombowa nesiti kana nechii. But if you check masits atowapo awa muri kuona ari panze awo masits amuri kuona ari panze, ende mukada unotarisa hiace ino rufu haisati yaitwa, but rufu yachona muchanoona kuti iyo iri kutogadzirwa panze, iri kugadzirwa. So one thing I've learned, kana chandadzidza kunoku, ndadzidza chinhu chinonzi hard working and kushanda nesimba. Out there are a lot of people vanenge vachiti zvinhu zvakaoma, but kune vanhu vari kumuka everyday vachitrya, vachizama something instead of sitting down nekuti zvinhu zvakaoma, trambe zvinhu zvakaoma, takatoomerwa tese. But kuno kwaGaza kwangondiratidza kuti zvoni people are trying, Zimbabweans are trying instead of sitting down and crying kuti zvinhu zvakaoma. People are trying. So panapa ndofunga muri kuona these hiace, makombi atotokwirewa kuti muzonge mukombi makanaka sezvamunenge makaita. Handiti masits atinogara anenge atoitwa nasomeone, flow yamunotsika pana someone anenge atoigadzira. Makombi auya akagadzirwa. Did you know kuti ukatenga kombi yako iyoyo inouya isina masits, inouya zvisina kunatsorongeka, sometimes inotouya isina mawindow chaiyo. Mukacheka makombi ari kuuya anenge asina mawindow, but these guys here vanozozviita kuti zvinge zvinofamba zvakanaka. So ndozvandangoti ndingokuratidza iwo makeover yekombi, handiti toiti makeover, handiti makeover yemukati mekombi memahiace or even makombi enyamune matenga. Zvinoitwa kupi? Zvinoitwa kwaGaza muno muguta reHarare, haifiridzi, handiti. So if you are planning to buy a kombi, this is your plug. Ndatigare ndakuudzai kuti just come kuhaifiridzi kwaGaza and then kombi yako yakutotanga kutogadzirwa, zvakutofamba zvakanaka, zvichifamba zvakanaka. So guys, tisagare, find something chekuita, find zvaunogona kuita. Ndaiudza vamwe wapana ndichimuudza ndichiti izvo wakagara uchiti hakuna mabasa, but kugeza motikari, did you know kuti kugeza motikari zvinokosta from $3 $5, even up to $10, even more than that. Ukaenda kuseri kwekwaVhonde kuya kwenzi mari, seri kwekwaVhonde kwaitaurwa zvine zvekuma $25 kugeza motikari, adede. So kutanga business rekugeza motikari munoziva kuti zvinoda mari. Kutanga business rekugeza motikari, you just need a bucket inoita kumachina kunoita $2 for 200. Ukawana 2 mabuckets ako, that is $1 for 2, even $1 for 3 maplastics. And then alright, toti wariwana $1 bucket, and then wotenga sunlight, chigubhu chesunlight kumbari chinoita $2 liters. Zvimawesi unogona kushandisa tauro usingachashandise, kuroti alright, unogona kutenga zvimawesi $1 kuitira kuti unatsogeza zvakanaka. So tiri kuti $3 you can start a car wash business. Ukageza motikari 1 ichakuitira mari, ichakupa $5. One motikari ichakuitira $5 kuroti watomanage kurecover mari yawaisa pabusiness. Anything else coming after that, it's profit. Iwo per-day ukageza motikari 2, and that is $10. Uka $10 times 30 imari, $10 times 30 unenge watova $300 yako, and $300
wakutokwanisa kubhadhara rent, wakutokwanisa kutotenga chikafu uchimirirawo zvimwe zvichiuya. Handiti so guys, let's not relax. Problem ndeyekuti toeziva kuti wakadzidza, toeziva kuti haudi zvinhu zvine tsvina-tsvina, but if you check very well, munhu wese anoita zvinhu zvetsvina-tsvina izvozvo ndo vanhu vari kutoita mari. Vanhu vari kutoita zvinhu zvetsvina-tsvina izvozvo ndo vanhu vari kutoita mari. Chigero kumachina chinoita mari iyi, chinoita less than $10. Tongoti kana ukachitenga $10 wotongoenda kakona kako wakutogera back to school apa, wakutogera $, haumboshayiwe vana 10 wekugeza. Vana 10 wekugeza haumbovashayi. Handiti? So guys, ndikungokurudzira kuti let's work, let's find something to do. Find something to do instead of sitting at home uchiti hakuna mabasa. Create your own job. Zvinhu zvichitofamba zvakanaka, zvinhu zvichitoendeka. Haumboshaye zvekuita. If you really want to do something, pane vanhu vanototenga mvura chaicho wesa mufiriji. Chikesi chemvura chaicho dziripo 12 dzine zichiita mari kuma $2 something. Handiti? Dziripo 12 $2 something. Iwo dzitengesa vamwe vanotoita $1 for 2. $1 for 2 wawana mari. Ukangomaneja kutengesa 1 kesi yemvura watowane mari yako. Handiti? So ndangoya kuzokurudzira vazukuru vangu, don't be too smart when it comes to nyaya dzekutsvaga mari. Don't be too selective kuti ina ndiite chakati, ina ndichite chakati. Alright, auite maid. Mari yachona yeumaid iyoyo kana iri $100 uchaipiwa nani? Enda unoita maid. Handiti? Zve2 months wowana $100 yako. $100 yako iyoyo you find something zvekutoita. Ita zve6 months. 6 months idzodzo woti handisi kuzomboita zvakawanda ndichange ndichichengeta mari. Wotora passport yako woseva 3 months $300 wakutobuda ipapo wakutoenda kutonohodha. Instead of kuti handiite chakati, ndiite zvakati. Don't be too smart when it comes to nyaya dzekutsvaga mari. Ndozvandangokurudzira. Ende kune vamwe vanhu vanototi uncle ndipewo mari yekuti nditeste yestart. Oda kuitei? Hauna kana business idea. Mari yekupuhwa ndozvaikaipira kuti hautorina plan nayo, hautorina kana business idea. Chinotanga business haisi mari yestart. Imari dzestart dzakawanda. $50 yawakatobata iyoyo was enough kuti utange business. But you didn't start a business because waingofila kuti haisi yestart. Yestart unofana kupuhwa. But 50 iyoyo wakatoshanda ukaita haso kako ukabata was supposed to generate you imwe mari yakawanda. Murona bandiro? So chekutanga business idea oda kumboita nezvei, oda kuita nezvei nemari ukabata. Alright, izvezvi in the event yekuti pangoita munhu akupa 1000 oda kuitei? Hauna kana plan, hauna kana business plan. So chinotanga business plan, haisi mari yestart. Chinotanga business idea. What's your passion? When you are looking for a business rekuita, what's your passion? Kana zvinhu zvekurima miriwo iriyo passion yako, pamba penyu pandori nespace yekuti ukatanga kutongoisa kana taimborima. Pane vanhu vakatanga kurima mapotatoes mumabuckets, mumasaga chaimo chaimo, zvinhu zvikatofamba zvakanaka. So guys, ndangoti ndinge ndinongotaurawo. Plus vanhu vazhinji vari kuita problem yekuda life iri instant. Munhu anoda business re1 million. But you never know kuti munhu wakatanga pazvidiki uchikwira 10 years down the line nenge wamillionaire. But problem toda kungotanga zvinhu zviri instant nekuda kuita zvinhu zvekupuhwa mahara. Oda ungoti utange uri pamusoro. Munhu anoprefer kusashanda achiexpect kuti mumwe munhu hanzi achazondipa mari. Kusvika to an extent yekuti tane vanhu vakutoita kana chifambi chaicho achingomirira kuti ndipiwe instead of kushanda. So I believe kuti mari yese inotanga business. Do you know what I always tell people kuti pane pamwe pekuti wakatarisa even mabhuchari matinofamba manditika mabhucha mazhinji ana vanhu vari kubika sadza pabhucha ipapo. Unogona kungokumbira space woti ine vanhu vari kutenga sadza menyu mumo ndakuvagochera nyama mahara nepoto dzemumba, ndakuvagochera nyama mahara but ndovatengeserawo sadza. You see? Wakutotora mari. If you take $20-30 kana 10 per day is consistent, life yako will change. As simple as that. So guys, ndinorwadziwa nevanhu vanenge vachiti ndipe mari yestart. Uncle said
inbox yanguka yakafladha nevanhu vari kukumbira mari dzestart. Alright, ndine ndichida kutokupai, but vazhinji venyu ndiri ndikavabvunza kuti what's your plans, tikakupa mari yachona haatorina futi plan. Vazhinji anongokudza kuti ndoda kuchengeta huku. Ndiani akakudza kuti kuchengeta huku ndo business rega? Ndiani? So why would you want to start business re 500 iwe usati wakukwanisa kumanager $50? Start by managing $20. Zvichikwira zvichidaro kusvika zvasvika ku $50. Ndonzwa shungu, ndonzwa hasha, ndonzwa kubatikana nekuti ma-resources untori nawo but hausi kumashandisa. Mari yauntori nayo you can actually start a business. $5 yaunayo kana uri mukomana you can start zvokutogezera vanhu motikari. Nekuwanda kwaita motikari haumboshayi one anouya achitogezera motikari. Start yekutanga munhu wese yawinayo iyi start yako yemaoko ndo start. Hakuna imwe start inopfuura aya. ende kune vanhu vakawanda vari kuti angotikonekte kuna hosti vatiitise mabusiness. You don't need maconnection, maoko ako. Ini ndinotoprefer munhu anoti angu ndanga ndichida kuuya kwamuri ndinogona zvakati, angu ndanga ndichida kuuya ndimbokuradza kuti zvandinogona, kwete kuti anotaura kuti ndipe mari. No. So ndingozokuzivisaiwo hama dzangu. Zita rangu ndonzango saying the only Zim uncle chikotomba mana mama tiri kunokuku kwaGaza. Ndambouya uzomboonawo kuti wagwani chionawo makombi achigadzirwa so achiiswa masits mukati. Much love and God bless you.